Hillary Makaya was allegedly helped nasekuru Mwale kuti apinde mumba asapedza ipapo ndokuvasvipa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Sekuru Mwale varwadziwa zvikuru vachibva vadecide kungoya kusocial media kuti vazochemera ipapo nekuti vanoziva kuti musikana uyu that is the only place yaanogona kubatikira. Ivo has since been blocked nemusikana. Okay, so vari kuti ivo makadii vazukuru mativi mana. Ndakuuya kuti ndikuudzei pamusoro paHillary Makaya semashoko eyambiro. Kune vanokwanisa ndinoda musvitse shoko iri kwaari sezvo ini akandibloka. Uyu Hillary Makaya ndini ndakamubatsira kuti awane wekufambidzana naye, uyo akazomuroora nemari zhinji. Takabvumirana kuti ini ndaizomubatsira asi pamari yaizobviswa ndine mari yandaizowana. Ndakamubatsira sokubvumirana kwatakaita zvatakaita zvese. Ndinovimba mose munozviziva kuti akazoroorwa nemari inosvika $40,000. Zvino dambudziko ravepo, ini haachade kundipa mari yangu yatakawirirana, uye pose pandaitaura naye haachabatika. Saka izvi ndauya kuti ndikuzivisei kuti kana mukaona zvichaitika kwaari muzive chikonzere uye zvisazoita sokuti ndaita utsinye. Ndichakuratidzai pandaitaura naye pose. Kureva kwematare kuvapenyu. Zvino sekuru vakudzoka kuvanhu kuti vazokumbira rubatsiro rwekuti vagone kuita hold of Hillary, asi hazvisirizvo hapasiripo pane focus yenyaya yavo. Focus iri kuti anytime panogona kuzongoitika zvimwe zvamuchaona. Musazoti sekuru Mwale vane utsinye, inyaya yekuti havana kubhadharwa chete. So kune ava vasingazive Hillary Makaya, ava musikana wechidiki uyu anodeedzwa mazuva ano kuti maslay queen, asi akashamisa vazhinji apakaroorwa nemari inosvika $40,000. Zvakashamisa sezvo vazhinji vaiziva musikana uyu. Saka pane possibility yekuti musikana akaenda kun'anga. So sekuru vari kuti vane mameseji avaitaurawo naye uye vane ma-V11. Problem iripo ndeyekuti haasi kubatika. Deni agona awanana nasekuru Mwale vabhadharana nyaya dzacho dzisati dzakanganisika. So vanhu vakawanda vari kutotenda nyaya yasekuru Mwale ava sezvo vaiti hazvigonekamwe kuti musikana uyu aroorwe nemari yakawanda kudaro, nemabasa ake aizikanwa nenyika yose. Paitove nechaanga akabata chete. Zvichitevera izvi takazotsvaka zvimwe zvakataurwa nasekuru ava, izvo zvinosanganisira kushopera kwavakaita kukunda kweManchester City mumutambo Champions League final mugore ra2023 uye kureva nemagoals kuti achaita 1-0. N'anga iyi inoti yakareva zvakare kuparara kwechirongwa cheeCreator, ikataura ichiyambira veruzhinji, asi veruzhinji havana kuda kuvateerera. Saka sekuru vari kuti ivo vakamboita maprofesis akawanda akabudirira, asi vanhu vakavadherera. So now vari kungotaura kuti ndivo vakapinza Hillary Makaya muupfu uye vanogona kungomuritsa anytime soon. Ini ndiri kungokuudzai zviri mumastreets kuti Hillary Makaya, most people thought kuti she is not going to score that big. Chero akaroorwa hake akaita mudzimai wechipiri, but akascorewa. Naika guys. So manetizens ari kuti sekuru Mwale ava vari kungotsvaga relevance, vari kutsvaga kumaketa business ravo, nekuti vasikana vechidiki vari galibhu vanobva vamhanya voenda kuna sekuru Mwale vachifunga kuti vachafamba munzira imweyo yakafamba Hillary Makaya. Idzi dzinogona kuva dzingori nhema dzekumaketa business ravo. Vakataura zvakare nyaya yeCreator yataurwa apo, uye nyaya yeMan City yataurwa zvakare, just to show kuti ndo zvimwe zvavanoita zvinoratidza power yavo. So guys, be careful mumastreets omumashata. 1 minute unogona kunzi tiri kuripotera ningi, next minute wotoona kuti aiwa munhu ari kutopushawo rake business. Do leave your comments on what you think. Do you think kuti Hillary Makaya uyu aikonewa here kungodanana nabhudhava ongoroorwawo zvakanaka guys, zvamunongoonawo kuti ibhebhi rinopisa, kana kuti ane chaakashandisa? And remember, this guy is actually married, ane mukadzi nemhuri. So what is it that she had that she brought to the table chakaita kuti baba vamanye vandobhadhara mari yakawanda kudaro? So do leave your comments on what you think.
don't forget to also share the video kuti rifambe. Thank you guys for watching.